pane mapictures akutoenda pasocial media panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa kune mamwe manationals ari kubva kune dzimwe nyika vari kuuya munyika yedu yenyika yezimbabwe vakaoni kunzi yesterday vakanyatsa kucelebrata the independence aiwa huchichaiwa as compared kune isusu the ones who were liberated vakaona rusununguko muna 18 April 1980. Sanapinda mashuka mudanyirwa panapa nebbc ndobva subscribe like kuti on the bell icon panoposa mapictures amuri kuona aiwa vanhu vekugoko nebudziya vachireceiva pamapresidential aids zvakaita semachicken ini vachiwana madrinki upfu zvamuri kuona zviri kudhilivharwa matrucks umo. Panapa vanoshow another picture remachinese vamuri kuona vanenge vakapfeka nguo panapa hembe dzedu kuti ndowakaucha mazimbabweans vamwe vachitoimba awa dzimwe nziyo neshona. Panapa mune vachikomenta pachinzi checkpoint. In 2 pictures below, we have Chinese wearing Zimbabwean clothes celebrating the independence of Zimbabwe. And at the same time, we have Zimbabweans receiving drinks thrown at them in a dirty place. Who is enjoying our independence? Chinese or ordinary Zimbabweans? Let's talk. BBC rings hour. Let's talk. Do you think kuti isusu sakagara munyika yezimbabwe tiri celebrate our own independence vanhu vachikandirwa food aiwa mune munhu arimo machakwi madhaka vamwe vachitotai kutokumbira vamwe vana vachitotai kutobvutidzana. We are seeing another post yebbc vanomudanyira vachiti people treated as scavengers in gokwe nebudziya at 45th independence celebration. What went wrong Zimbabwe? Mashoko ari kuuya panapa achikomentawo nevanhu aiwa taicelebrata zvedu independence yedu but aiwa rusununguko rwacho aiwa runonyatsa kuonekwa kunzi runenge rusati rwavapo. Mbotidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abva nakomese section yedu dzamafungiro enyu. So subscribe or like chete on the bell icon.